CMG. AK every time pandoko na hana yangu inorova kunzwa iswira ko ndinodikitira kusina zuva maiwe zvangu ini ndabatwa neruchiva asi pese pandakumbira phone number unondipa agent code kunge baby repa iko cash wakafa focus kusangoziva kuti nditori chipo chako chakabva kuna ishe msiki. When I think about you, a smile. Zvondirwadza kukuona uchitaura nayo hainesi mupfungwa nemumoyo ndobva ndashaya peace kukuda ndokuda kuti uve wangu I just wish ndopererwa nemashoko totsva ishoma wakanaka asi haudariki presisi banda. What do you mean I'm not your type? Dai waiva nefoni inoenda paSkype ndakuboksa nemachandi ekwababa Sky handina basa nemari yengesha yako chandongoda kwauri rudo rwako zita rangu rwechakorasi yemoyo wako. I'm a real lover boy ndakasiyana nemfesi wepa Pennywise akarambwa na hatari nenyaya yekugara madresi like pieces wa uri yangu choice. Smatire kwa boss road ukandija mukashuwa ndozvikanda mumugodi anokutora anondipa umondi kosi uri sim asset wakapenga natural beauty wakapenga voice rako ibomba rakapenga baby unondipa manyemwe wa